Zidya vanhu mugomo. Yeah, anga akafanana na Bracosmo. Yeah, aive zidya vanhu mugomo. Anyway, vakaipa apa tinongofamba totongone hapana kutongoenda ndimwana kuchengeta wakanyanya wangastika kunge harowane ngoma moto wawalo moto wakudzima zunu rakabvara swedera tobvara svika maoko acheve matanda aive huni rege ndipinde munyaya yangu kunge nokusguni rakabvaratsika moto akasara ipapo ndini pakuzichaipapo matashka gurwa uri wafanipi kweyo? Ndangobudikirawo kana baba. Kana wabudikira wangu unongosvika umhorozi vanhu. Aiwa ndatongoti kasi zvo ndatongonochita weta pakapa waiziya. Asingadi kuvhundutsira hangu but anyway. Totongobatidzanawo road waiziya. Tongobatidzanawo road wangu. Tongobatidzanawo road waiziya. Ngozi chirodi chechishika ichi chimahwanika ichi. Apana tongokuona mna bhera tongodi tongobatidzanawo chirodi tongofambawo tese waiziya. Ndaone mfesi wangu akari kumazuru kwachini mahwani manje. Apa mwezi wakabatwa. Apa ndakabatwa sei? Ndatongona kuti wakabatiwa. Pozo. Po here. Aona hivi po baba. Po hapo. Gatagi wangu. Ngozi zalikuwa kwashiba kao. Kwashiba kao. Ngozi zoti ndochiziya. Ndochiziva. Sifa big. Alright. Ziya. Itaimira manje. Danger. Irisiki kubatsira kana. Munengo katorisika. Sure. Munengo katorisika ibaba. Madheza ndembo chisanisa ndafanga. Chirodi chachino ichi ndo chandakabairwa ipo pano passport patakamira panapa. Ndakafira ipo pano. Aiwa, kwenda wangu. Ukawangu ndikubatsire. Aiwa.